Gudo rakauya muofisi mangu rikati rainge richida 2 million. Ndakavhunduka pandakaona gudo rakamira kumberi kwangu. Zita rangu muchanditi kudzai uye zvakare I am a doctor. Ndakapiwa 2 million nebest friend yangu. Ndiye ari kunditumidzira gudo iri riri kuuya kwandiri. Ndakakorerawo muMashonaland East ndokubva ndachizoya kuno kuSouth Africa after ndarambana nemudzimai wangu pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndauya kunoku mukushanda ndakazosangana nemukadzi wangu uyo wandakaita naye vana vaviri. Ndiwe muno muSouth Africa ndokubva tachizorambana. Takarambana akandiramba apo panguva yekuti zvinhu zvainge zvakaoma, but takatomboshanda tose tikatombovhura kliniki tichishandidzana tiri pamwe chete, asi zvinhu zvakazoenda nepamwe. Dambudziko rainge riripo nderekuti mudzimai wangu aida kurarama upenyu hwaipfuura mwero yehomwe yangu. Aiti kana ndikatadza kumutengera motikari after 6 months aitsamwa zvekuti kana bonde aitwa kunyima bonde achiti haasi kuda, kusvika waenda wanomutorera imwe motikari kudealership. Ende kana dziri semotikari aisangoda eni motikari, aitoda motikari inodhura. Aida kukwikwidzana necousin sister yake uyo ainge akaroorwa nemuIndian kwavo kumusha kwavanobva kuDurban. Saka muIndian uyo ainge aine maservice station. Kukwikwidzana nemunhu akadaro zvinotinetsei. Zvinhu zvangu zvakazosvika pakundiomera mainge muri muna 2022. Zvinhu paya pazvainge zvakasunga nekuda kwemalockdown. Ndakabva ndachizotora mari yainge iri yekuclinic ndikasanganisa nemari yainge iri yemedical insurance yemapatients. Ndatora mari iyoyo ndakabva ndachizoenda ndikanoisa mune rimwe business mushure mekunge ndanzwa kuti vanhu vainge vachiita mari neyatinoti crypto. Ndakabva ndachizoita izvozvo, then ndokubva ndachizonyura apa ndainge ndakanzi ndainge ndichazoita mari yose yandakaisa kubusiness ikoko. It was almost 5 million rand. Yakanyunguduka kutongo nyangarika business racho iroro. Ndakashaya kuziva kuti ndoita sei. Hama dzangu panonzi unenge wanyura 5 million kana pfungwa dzako hadzizombotori zvakanaka. Ndakabva ndachizotanga kurwara nekuda kwedepression. Saka kuclinic zvinhu hazvina kuzombofamba zvakanaka. Apa mumba nemukadzi toinge tava kugara tichingonetsana. Maliquidators vakauya ndokubva vatitorera business. Motikari dzikatanga kutorwa one by one. Zvino ndakabva ndachizoenda kune friend yangu uyo wandichati Boss Shingi. Boss Shingi munhu wandingati chigananda nekuti anoshandiswa nevaridzi vemari. Anotumwa kunyika dzakasiyana siyana kunotenga zvekare nekunotengesa goridhe achizouya nezvavanenge vachida kuti ange achizouya nazvo. Anobata mari yakawandisa uye zvekare mari yake haina clear source. Saka munhu wandakakura naye ende takaenda tose at the same university. Saka ndakabva ndachizotaura naBoss Shingi tikazosangana muPretoria. Ndakachema ndikamuudza nhamo dzangu dzose. Akabva achizondipa sports bag rainge rakazara nema100 nema200 rands. Pandakazoverenga ndava kumba ainge andiudza ke kuti it was 2 million rands. Akabva ati kwandiri aida kuti ndige ndichiishandisa asi ndozomudzosera mari yake. Handina kunge ndakaziva kuti zvinhu zvaizondiomera zvekuti ndaitadza kuzoidzosera 2 million iyoyo. I know kuti kuno umwe munhu 2 million inoita sekunge imari yakawanda zvekuti ukaipiwa unototanga upenyu hutsva, but nelevel randainge ndava kwandiri 2 million ndaiona sekunge 200,000 rands nekurongwa hwandainge ndiinahwo. Zvinhu zvainge zvakandimomotera. Mari iyi ndakatanga kuishandisa kubhadhara zvikwereti zvainge zvakawandisa. Dai ndainge ndakaisa yose kubusiness pamwe ndikadai ndakamuka, asi zvikwereti zvainge zvakandimomotera. Ndakabva ndachizotadza kubhadhara kana send. Nguva yekubhadhara yakati yasvika ndainge ndisina kana pekutangira. Apa I was going through a divorce. Mudzimai wangu ainge ava kutodanana neumwe munhu wandaitoziva. Izvi zvakandirwadza. Akandisiya pamba ndiri ndega. Ndokuzoti nerimwe zuva ndainge ndiri mustudy muoffice mangu. Ndo pandakabva ndachizongokaruka ndaona kuti kumberi kwangu
kwainge kuine gudo iri rakatanga rakadongorera, but ndainge ndakavhara door ndakangoona gudo rakatondidongorera, even though door rainge rakavharwa, rainge richindidongorera riri mupaseji. Rakabva rachizopinda muofisi umo mandainge ndiri, ndipo pandakaona kuti rainge riri gudo zvechokwadi, harina kutaura neni asi rakaita sekunge rakaisa mashoko mupfungwa dzangu. Ndikangonzwa zvichinzi 2 million iri kuda kuti inge ichibhadharwa. Gudo iroro rakabva ranyangarika. Ndakabuda muofisi ndichitiza ndokuenda ndikanogara mumotikari. Ndakazorara mumotikari ndiri kubackseat. Ndainzwa izwi raitaura neni, ndichinzwa munhu achindiudza kuti kana ndikatadza kubhadhara 2 million ndaifanira kuti ndige ndichizobhadhara nedestiny yemwana wangu mukuru mukomana uyo anogara kuZimbabwe. Ndainge ndichichema ndiri kuhope zvichinzi kana ukatadza kubhadhara mari iyoyo tava kutotora destiny yemwana wako wedangwe. Saka kubva musi iwoyo upenyu hwangu hwakabva hwachizochinja. Gudo iri rinongofamba neni pese pandinenge ndiri. Gudo iri rinenge richingonditevera. Ndaiti kana ndikamuka usiku ndobva ndariona, sometimes ndaisariona as such, asi ndaingonzwa kuti pachipfuva changu pane chinhu chakandigara. Ndichingomuka ndobva ndatodzipwa. Ndakataura nefriend yangu ndikamubvunza kuti ndiye ainge achinditumidzira gudo here. Akatanga achiti kwete, kudzamara azoti chingodzosa mari yangu kana usingadi kuramba uchiona gudo iroro. Gudo iri dzimwe nguva ndaiti kana ndakarara rinokwanisa kutanga kundiseka richiti wakatambisa mari, manje yangu mari ndiri kuida back. Zvese izvi mukoma zvainge zvichiitika nedepression yandainge ndichisangana nayo, kurambwa nemukadzi, kutanga kutorerwa maproperties angu ose, zvainge zvichinyanya kundipinda munyama. Ndainge ndava kutoda kutocommita suicide. Ndaida kucommita suicide, it was last year musi wa 21 November gore rapera, ndo rainge richifanira kuzova zuva rangu rekuti ndinonzi ndazofa. Ndainge ndabva mukugamuchira tsamba yekuti ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kucourt nekuda kwemedical insurance, chimwe chikwereti chandainge ndiinacho cheabout 500,000. Ndakati Mwari, nhasi ndiro zuva rangu rekuti ndinge ndichifa nekuti hakuna kwandichakwanisa kuwana mari iyi. Ndakati ndasvika pamba ndokubva ndachizoenda kubedroom, ndine pfuti yandiinayo, ndakanotora pfuti yangu musafe ndokubva ndachizoti ndava kuda kupinda muofisi kuti ndinge ndichizvipfura. Ndo pandakabva ndachizonzwa kuti kwainge kuine sound yainge ichibva kulounge. Ndichienda kulounge ndakaona gudo. Kana ndichitaura nyaya iyi inoita sekunge mafanisi, but ndichinopinda mulounge ndakaona gudo riya rakagara pasofa rangu rainge richitodya maapple. Rakangonditarisa ndokubva ratongonyangarika. Ndakazonzwa munhu akatanga kutaura munzeve dzangu asi aingodzokorora achiti 2 million iri kudiwa. Handina kuzoziva kuti chii chakazoitika, but I still remember kuti ndakaridza pfuti ruviri rwose. Pamba pakazotosvika mapurisa nekuti gudo iri rakazongonyuka futi kumberi kwangu, ndikavhunduka ndikabva ndatorirova nepfuti 2 times. Zvakandishamisa mukomana to this very day. Ndine brother yangu bamunini, munin'ina wangu but cousin brother, uyo akazopfurwa nepfuti musi wa 21 December. Akatorwa nepfuti akafa. Pandakanzwa nyaya iyi ndakashamisika because ndakafonerwa nefriend yake achiti kunoku Tendai apfurwa nepfuti atoendeswa kuchipatara. Akazonoshaikira kuchipatara kuma 11 PM. Chakandichikisa ndechekuti ndakaridza pfuti 2 times. Tendai akarohwawo nemabara maviri akawanikwa ari pachipfuva chake. Takatobva kunomuviga, takazomuviga muna January. Ndo zvimwe zvinhu zvakaitika zvakandishamisa mukoma. Nyangwe pandainge ndiri kurufu kumusha ndaingozvidemba ndichingozvishora kana mudzimai wangu akauyawo hake kuzochema
bamunini vake, I mean my ex-wife wekutanga wekuZimbabwe, pandakamuona moyo wangu wakatorwadza because even though zvake asiri mupfumi but ndakatoona kutoti ane glow yekutoratidza kutoti life yake iri kutofamba zvakanaka. Ndichiri nemotikariwo yekuti kana ukandiona ndichifamba nayo haumbozivi kuti ndine matambudziko awo andinawo akaoma kudai anorwadza kudai. So ndiyo nyaya yandiunza pano. Pari zvino handizivi kuti ndichazoita sei. Mari iyi ndikufanira kuti ndige ndichiidzosera yakawandisa. Kana kushanda ndinoshanda sei kana ndiine stress yakadai. So hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vanoona gudo zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi vakapiwa mari neshamwari yavo hanzi Chigananda anopiwa goridhe achienda kunotengesa kwavari. Hanzi 2 million yaitomboita sekunge 200,000 rands yainge iri mari shoma, asi hanzi pari zvino zvinhu zvakandiomera handina kwekuiwana. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Imimi pamunenge makarara munenge musingazvizivi kuti isusu tinenge titori mumatare. Munozviziva here kuti munhu unogarirwa dare reupenyu hwako, ende kana wagarirwa dare reupenyu hwako usiku, ziva kuti upenyu hwako hauzombofi wakafamba zvekare. Kune imwe misha inenge yakanyarara iri peaceful masikati. Vanhu vanokwanisa kutopfuura nepamba pangu vototi apa ndipo panogara gogo vaya vanonamata, but havazivi kuti usiku pamba pangu panenge pachitoita kunge paparliament, asi inenge iri parliament yevaroyi. Iniwo mukomanashi kumusha ndakakurira kuGwanda ndobva ndachizoroorwa nemurume wangu uyo wandakaisa pachijana. Ndava nemakore 65 years. Zvizukuru ndinongopedza kudya kana iri nguva yekuzviisa pachijana kana nguva yacho yasvika. Izvi zvekuroya ndakadzidziswawo navamwene vangu. Vamwene vangu vainge vakandivenga vachiti vainge vasingadi muroora mundevele, but takazotanga kuwirirana mushure mekunge ndatanga kunzwa munhu aiti huwi huwi huwi. Nerimwe zuva ndakazodavira ndikati ndiwe aniko unongoti huwi wakamira padho rangu. Izvi zvaiitika usiku, ndo pandakazonzwa voice richichinja rava kuti huwi huwi, but ndichinzwa kuti rainge rava voice ravamwene vangu. Ndakazongokaruka ndabuda panze ndokutotanga kutowirirana kwatakaita ini navamwene vangu, zvikashamisa vanhu vakawanda kuti vamwene vangu vainge vakambondivenga sei vainge vava kundifarira kudaro. Pamba pangu pano ndipo pane head office yevaroyi vose vemugweru. Hazvina kutanga neni, sezvandakuudzai kuti izvi ndakatoita zvekutopiwa, ndakatsvairirwa uroyi uhwu navamwene vangu. Vanhu vanongofungidzira kuti muroyi anongofamba akashama chete, but isu tinenge titori mumatare tichitokurukura. Kana uine hama yako yaunenge usingadi kuti inge ichizobudirira muupenyu mukurarama, unotounzawo nyaya yacho mumatare, togara pasi toongorora nyaya yako, tobva taona kuti zvinoita here kuti iyeye uyo wauri kuda kuti tinge tichimugadzira tinge tichizoenda kunomugadzira. Asi kana ukapinda mumba mangu ari masikati kumadziro kwakazara nemapictures evamwe vakuru vakatanga nechechi yedu kunyange vakazoshaika, unoti zvechokwadi apa ndapinda mumba memunhu anoziva Mwari. Kana ndikatanga kukurukura pamusoro peBhaibheri handina vhesi randisingazivi ini, asi nyaya iripo ndiyoyo yekuti ndiri muroyi. Handina kumbogara ndakakumbira kuti ndinoda kuzova muroyi, asi zvinhu zvakaiswa mandiri navamwene vangu. Dai ndainge ndisina kubvuma kuti ndinge ndichizova muroyi, kutaura kuno zvimwe kuda ndingadai ndisina kana mwana, because vamwene vangu vakazondidzidzisa, vakasiya vandidzidzisa ndinewo chipo chekusunga mbereko dzevanhu.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo anzi zvizukuru ndiri kungopedza kuuraya tichizviisa pachijana. Ndakavabvunza kuti saka hamudi here kutendeuka nhai gogo? Vakati kwete bodo, kutendeuka hazviiti nekuti zvinhu zvacho zvakawandisa handikwanisi kuzorwa nazvo kana kuri kunzi ndikatendeuka zvekare nevamwe varoi avo vavari kuti vakatadzira. Hanzi kana usisina masimba vavengi vako vaya vainge vachida kukuataka mumweya vanobva vawana simba rekuti vange vachikwanisa kuzokuataka. Ndiyo imwe nyaya iyo yavakanditumidzira zvakaoma. Musazotyaka kukomenta mucomment section, ngatitaurei navo gugu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndatova neconfusion, ndibatsireiwo. Ndine brother yangu uyo akashaika, saka akati ashaika kudaro ndakabva ndachizotora motikari. Ainge akandiudza kuti mudzimai wake zvaakaita hazvina kumufadza. Amai guru hanzi vainge vaine maboyfriend, saka vakanditi munenge kana ndikafa ndoda kuti unge uchizotora motikari yangu. Ndakabva ndachizonotora motikari tikatukana naamai guru. So far motikari ndinayo, tanga tiri kuda kutoitengesa. Saka pari zvino ndiri kuona futi mukoma vava kuuya kwandiri. Vari kuuya kwandiri vari kuti dzosera motikari yangu kumhuri yangu, nekuti upfumi hwangu hwandakashandira kuti mhuri yangu inge ichizosara ichizowana chouviri ndiyo motikari iyo yavainge vachishandisa ivo naamai guru mubasa ravo ravaiita zvekutengesa. Ndinodawo advice kubva kune vedare renyu kuti ndimukoma wangu wandiri kurota here kana kuti ivo amai guru vakazoenda zvavo kun'anga. Sei mukoma pavakafa vakasiya vandiudza kuti vainge vasingadi kuti motikari iyoyo inge ichizosara iri muzita raamai guru? Sei ndava kurota ivo mukoma nao vava kuuya kwandiri? Mukoma vari kuuya vachiti munin'ina wangu chidzosera zvako motikari because ndiri kuona kuti mhuri yangu iri kutambudzika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vari kufungidzira kuti zvimwe kuda amai guru vavo vakaenda kun'anga. Tingati amai guru vakaenda kun'anga here? Maybe vanenge vakaenda kun'anga vava kumutsa murume wavo kuitira kuti zvinge zvichiita sekunge maybe havasi kufara nekuda kwekuti upfumi hauna kusara huri mumaoko avo. Munozvionawo sei nai mhuri yeZimbabwe? Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandinayo. Ndinoitawo basa rekutengesa muviri wangu. Pano mumwe murume uyo wandiri kufambidzana naye. Murume uyo andimunzwisisi, ndava kutotya. Apa ndakatotumidzirwa link rekuti ndinge ndichizopota ndichiteerera maconfessions. Zvino ndava kutya. Enzwaiwo izvo zvinoitwa nemurume uyu. Ndinoti kana ndava kuda kunosangana naye ndinonzwa kufambwa pasi peguvhu. Izvi pazvakatanga kuitika ndakamboti maybe pane urwere huri pandiri. Ndikaenda kuna nachiremba. Ndaenda kuna nachiremba kudaro mukoma nashi ndakaudzwa kuti zvese zvainge zviripo, handina kana STI or anything, but zvinhu zvinotondivhiringidzawo mupfungwa kuti sei ndichizongonzwa izvozvo pose pandinenge ndichifanira kuenda kunosangana naye. Kunyange tikati tikunosangana kulodge ndinototanga kutonzwa kufambwa muzasi meguvhu rangu. Kunyange akandifonera akati ari kuda kundiona ndinototanga kutonzwa chinhu chinenge chichifamba muzasi meguvhu rangu. Saka izvi pazvakatanga kuitika nerimwe zuva patakatanga kurara tose pasisina kushandisirana dziviriro because ikastoma yangu kwemakore takatombofambidzana
kwegore rose achiuya kuzondikecha asi tichishandisirana dziviriro. Saka akazondikumbira akati iye ainge achida kuti tinge tichizorara tose pasi tomborina kushandisirana dziviriro. Usiku hwatatanga kurara tose akati ava kuda kunopedza panguva yebonde akaburitsa ndokubva achizoitira paguvhu rangu. Urume hwake akahusiya muguvhu mangu. Izvi ndo zvaanogara achiita. Saka pandakatanga kunzwa kufambwa muzasi meguvhu, immediately ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda maybe ndine STI iyo yaakandipa. Ndikaenda kunana chiremba but ndakanzi handina kana STI. Ndakaitwa nemablood test. Murume uyo anondipa mari kwandiri kugara iko zvinozvi. Ndinototya kuti kana kuri kunzi ndikarambana naye murume uyu ndinozobhadharirwa nani rent. Marentals emborodel anodhura. Mwana wangu iko zvinozvi ari kuenda kuprivate school, ari kuti pavanovhara ari kuda kuti mwana wangu ange achizoenda kuboarding school. Saka ndava kutorelaya paari, but sei achiti kana ava kuda kurasa mbeu anorasira mbeu paguvhu rangu. Haarasire mukati, anotoburitsa otoitira padumbu ende anonyatsononanganisa nepaburi repaguvhu. Anongoti ndo zvaanongofarirawo kuita, but ndiri kutya nekuda kwenyaya dzandanzwa pano, zvinhu zvandiri kunzwa vanhu vachiti vari kusangana nazvo nekuromba kwavanoita. Ndava kunzwa kutya. Ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kuti vakapiwawo linki rechannel yedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zviri normal here izvozvo nhai vahanzvadzi zvekuti munhu anorasira mbeu yake paguvhu renyu always pose pamuno rara naye? Ndinoona sekunge zvisiri normal zvachose. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession iyo yandiinayo, uye zvekare ndichida kungopawo testimony yangu. Munoziva here mukomanashi kuti Mwari haasi munhu. I know kuti vanhu vazhinji panapa vachange vachizotondijaja, but ndokusaka Mwari vachinzi vagara vari Mwari ivo havasi munhu. Vane tsitsi dzavo dzinopfuura kunzwisisa kwedu. Ininiwo mukomanashi muchanditi memory, uye iko zvinozvi ndine 29 years. Ndinoti kana ndikatarisa mwana wangu misodzi inokwanisa kana kutoyerera. Ndikatarisa murume wangu madiro awo aanondiita ndinototanga kutochema nekuti ndinoziva kwandakabva. Saka kutanga apo pandainge ndiine 18 years mukoma, ininiwo ndainge ndichiita zvekurara nemadhara mashuga daddy avo vandaisangana navo mumabhawa. Ndakakanganiswa pfungwa neimwe sister yangu uyo akabva pamurume ndokuzouya akatanga kugara nesu. My cousin sister ainge ava kupota achibuda usiku achienda kubhawa kunotengesa muviri wake. Akazotanga kuenda neni kubhawa kubva ndiine 18 years ndichizoroorwa ndiine 27 years. Munoziva kuti ndakabvisa nhumbu ngani? Mukomanashi ndakabvisa nhumbu 8 times. Pese ipapo pandaiti kana ndikaona kuti ndava nepamuviri, usually ndaizoona kuti ndine nhumbu at 2 kana kuti 3 months, ndaibva ndaenda kune vamwe madzimai. Yes, madzimai chaivo vanotoita zvekutobatsira, asi vanokwanisa kukubatsira futi muchivande kana uchida kubvisa nhumbu. Ndo zvandainge ndichiita izvozvo. Ndaitya ini kuti handizombofi ndakaita mwana, because ndaingonzwa zvichinzi kana ukaramba uchingobvisa nhumbu time and time again unogumisidzira wava kusazozvara. But ini ndinoda kungotenda Mwari nekuti ndakazokwanisa kuitawo mwana. Kunyangwe kuzobvuma kuroorwa nemurume wangu, it was just a risk. Ndakangoti Mwari ndimi munoziva hameno ikoko. Mwari vakandiropafadza. Ishura chairo rakaitika muupenyu hwangu. Ndakasangana nemurume wangu, munhu ane rudo rusingatauriki, ende chinondirwadza
ndechekuti ndakasangana nemurume wangu ndiine pamuviri peumwewo mudhara wandaifambidzana naye wandakasangana naye kumusangano weZANU-PF. ndokubva tarara tose nhumbu ikatobata. Saka ndakaona kuti munhu wevakadzi vakawanda. ndokubva ndachizotanga kufambidzana nemurume wangu ndakabvisa nhumbu ndikamunyepera kuti ndainge ndiri kumaperiods musi waainge achida kurara neni. ndakaona kuti handingambomuchengetesi mwana asiri wake. akandiroora, anondiremekedza, hana kuzviziva kuti ini ndainge ndatobva mukutobvisa nhumbu. iko zvinozvi ndinoshamisika zvisingaiti nezvinoitika muupenyu hwangu. Even though ndainge ndisina tarisiro, ndakazotofundука pandakabatira pamuviri because ndainge ndava kuti kana nhumbu dziya dzandainge ndava kubata zvakatangira panhumbu yechi4 dzainge dzongobva dzoga. At 3 months ndakatomboedza kuda kuchengeta imwe ndamitisiwa nomwe munhu ane mabhazi anogara kuzvishavani. ndikati murume uyu ane mari, kana ndikaita baby mama wake ndinofa nemari. ndakaedza kuchengeta nhumbu iyoyo, asi mukoma yakazongobva yega. ndikationa kutoti ndo zvava kuitika kwandiri, asi nhumbu yakabata. mwana akatokura kusvika achizotonozvarwa ari mupenyu uye atori neutano. izvi zvinondishamisa. ndinoti kana ndikatarisa iye murume wangu, madiro aanoita amai vangu so, madiro aanondiita, it is just too much. It is too much for the love that God has given to me. murume wangu anondibata kunge zai chairo, achiti inini ndini the queen of his house. But kana akaziva past yangu handifungi kuti tingambowirirana. ndiri kureurura izvi nhasi kuti ndige ndichitenda Mwari nekundipa mumwe mukana, a second chance. ndinokumbirawo vateereri venyu kuti muge muchindibatsira. ndomuudzawo here murume wangu chokwadi ichi. hana yangu inondidya pose paanoti kwandiri, I was blessed by God to find a beautiful woman like you. mumwoyo mangu ndinobva ndanzwa kubatikana kuti ini handizvione sekunge I am a blessing in his life nezvose zvandakaita kumashure. ndinorarama futi ndichitya kuti maybe anokwanisa kuzongoudzwa neanomuudza kuti iwe mukadzi wako paainge achiri musikana aimhanya nemadhara, she was a loose woman. asi Mwari vakandinzwira tsitsi. ndinoda kuvatenda Mwari kuti 29 years I survived 8 abortions and then I had a child. Mwari ndinokutendai nezvamakandiitira. vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. pakaipa zvakangooma azvo veduwe. hanzi Mwari ndinoda kukutendai neizvo zvamakandiitira. ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. regai tibva taenda panyedu inotevera. nyedu inotevera yakamira sekudai so. hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. iniwo ndiri kuda help. ndakabvawo kuZimbabwe ndokubva ndachizouya kunoko. ndauya kunoko ndakabatsirwa natsano vangu avo vanoitawo zvekushanda as a security guard. vatova nemakore vanoshandira muIndia uyo wandiri kushandira. saka ndawana basa iri muIndia. akazotanga kundifarira. ane warehouse yake hombe, ndichangoti kuMayfair kuJoburg kunoko kwandiri. saka muwarehouse umu mukomanashi mune zvimwe zvikafu zvavanozoisa, but zvinenge zviri zvikafu zvavanenge vakaba nemadhiri. zvinhu zvandainge ndisingatozivi kuti murume uyo wandinoshandira vanoita zvekuhijeka matrucks. vanohijeka matrucks akaita seShoprite neCheckers. saka ndakazobviswa manje kwandainge ndichishanda. iko zvinozvi ndava kugara kuPrazi. akatenga Prazi. paPrazi apa ndinongogara ndirini nemudzimai wangu. apa akati ndige ndichitsvaka umwe munhu anenge aine mudzimai kuitira kuti tinge tichizogara tiri vaviri. Prazi iri riri mumachonyonyo muchakasara. ndiri kutya mukoma kuti anokwanisa kana kuzongondisungisa. zvaanoita ndezvekudai bosi vangu vanoshandidzana nemamwe maZimbabwean avo vanohijeka matrucks iwavo. vanoti kana vahijeka truck
vanobva vachizouya naro truck rinobva rachizo offloadiwa chikafu chose, then kwobva kwachizoya matrack anouya kuzotsvakura chikafu chichizoendeswa kuwarehouse kwake. Apa ndiri kutodzidziswa kudriver forklift nekudriver matrack. Hanzi ndinofanira kuti ndige ndichizowanirwa license remuno kunyange ndisina permit, kuitira kuti kana akanditi enda pakati unotora truck, ndotomhanya ndinotora truck tototakura magroceries anenge abiwa. Sometimes vanokwanisa kungoofuka trailer, then trailer yonosiiwa samwe, musoro wonosiiwa samwe. Ndinotya ini apa mari ndiri kupiwa mari yakanaka chaizvo. Ndodiko ndosiya here basa iri kana kuti ndoramba ndakashingirira? Mudzimai wangu haatozvizivi, iye anongofungidzira kuti papurazi pangoriwo pawarehouse. Izvi zvekunzi chikafu chaanoona chichiuya nematrack chinenge chitori chikafu chinenge chabiwa, haana chaari kuziva. Ndogara naye pasi here ndomuudza, iye ondiudzawo opinion yake. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangooma hazvo vedu we, munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ndiwo mamessages avo atanga takakubatirai. Thank you very much for watching. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.